Okay, saka kuami Eugene ari kuti odoyewo kureva kuti my love. Makola it's paspeed kana kuti pakombai kana kuti pamupedza nhamo kana kuti kusakubva pamusakubva pamusika. Kureva kuti kuami Eugene is ready kuzvinyadzisa pavakazara vanhu. Nokuda kwerudo. Saka it is what it is. I'm ready to disgrace myself for you, my guy. See the way you smile, they help me. Every little touch, you to feel me. You be my peace when the storm comes. You are my right when I'm wrong. I don't feel trade you for gold or fame, even if the whole world comes.